naSekuru ni zichiri kuchitika namba baba. Anzi. Banene. Nabuzi yandini. Kuti maninzi loko chiri kuchitika naSekuru awo. Oyo. Wakandiramba. Zanza akandiramba. Abachadanana. Takarambana. Vakarambana imichigara mose. Kati tiketi amwe. Anzi. Kwanzi ndizo. Bati manje mumbachi chapindirani. Tikaputa tichidirani. Iya ari kuswagira chikafu chake ari sije chokete sije ne. Ye black. Ishi. Chikari pani chandikuona chikara brown. Tosha vanorama nazvizvi. Mwana here uyu. Ameno zvi. Anzi mwana uyu. Asi munesa dovi. Aiwa foni yani. Vanoisa dota. Idota ere. Idota ere. Koma ngozopedza kugadzira sendauya sei. Ndida kuona zvi. Hano munoboilisa moisa dota. Mwana ndi Uenda otiwa. Koisaka mola nemasitsi. Ye mwana wacho Kata kuchiwere. Iwe uya uyututadza kuti munosvida sei. Muudze nechikara chimwe. Mangu zauzoti bonitondeze kuti muri yamukeni. Okay. Atikusira kusika. Mbuya chitiradza kuti mola sei. Uya ningadunetsa. Moisa shuga. Shuga ndi ali janali. Ndi mainda yamba hali kuti pashuga. Anzi. Mwazi vana vaya. Baba wonse mainda yamba hali kuti pashuga. Ndichende kupera handibo. Vana vani? Bangu. Mune vana vangani? 4, 5. Nyansi wonse. 1, 2, 3, 4, 5. Wakutanga aripi? Wakutanga ngwa akatanga. Watobera. Watobera kufa. Bakomana aba. 4 vakafa. Ebayi kuzaba bakazi bari 2. Vakasiya vakazi 2. Mose baba. Ne umwe uyu mwakasara uyu. Saka manje uyu problem yekuti manje iwoyu manje akadzingwa last year ozouya kuno manje. Akadzingwa last year uyu mama uyu. Tongo nemsikanzi wani. Una msikanzi ere? Aiwa. Iwe une msikanzi ere? Unoita kuti se msikanzi wani shine katonga sei? Tumbuyetewe. Ui tumbwe. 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 Ula kupela ani njaba kutenda. Igota ndomuzaka kona. Nanda kuchira opera babone. Nanda zili mukati. Enda zora enda oje. Nda. Raita. Yesu wangu raita. Yesu wangu namuna yo.
Mubinga zvaita, mubinga zvaita, mubinga, iwe, mubinga, mubinga, kwauka, God, my way, not the body. Zaida, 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 uyai, Zaida, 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 Eka, cheche, iwe, Eka, Jesu wangu Zaida, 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 Jesu wangu. Guys, kubinga kunopisa. Saka handizondofanira kuti vatetere kuti sisi nganingoti ndina sister vangu ava vakati hosta zuro muno mubinga kumamisha siyabhuwa saka taswera tichitenderera kumavhileji akasiyana-siyana tavapa nzvimbo yedu yekupedzisira saka manje tabosiya mota kumusoro uko but problem haitika tasiya tatakanga tatapisasa zvipapiro zvedu asi moona manje nzvimbo ni yakazara zvinhu izvi makataura sema handizotoso iri relation here ndio ndichiibata motodai uso saka ndo kwakaza kunosika mota kazhinji haipindi uye kune ivhu rakaita kunge powder kunoko mota haipindi saka nawo tazombohaijeka ava because vangu vachiita zvekumbobayisa vana nemauyu mune muri chii muvhileji inini ndiri muvhileji health worker saka vanga vane program yekubayisa yekudonhedzera vana nditi matoita polio matovaita saka vari vashoma vaenda kumberi kuyo vari vazhinji vacho vaenda kuno kwashara vashoma vasara kuno saka vashoma vaya ndo vatoitwa vaitwa kare vaya saka zvinotora 2 seconds vavari vashoma saka vamira vakabva vatoita zvinhu zvacho zvinova zvakanaka saka ndo vakati hosta last night saka nhasi tichitobva ukoko taida fish unfortunately fish kudivi kunoko handisa ndadziwana ende kwacho kwanotaura kunzi kunoko kwasatengwa fish kwakuri handiti 60 k's from here hatina time iyoyo plus guys tichazotenda hangu maishoni maybe ndava kubulawayo because ndofanira kunodzokera navo kubulawayo ndonovasiya ikoko we could have used the other road nenda nokuchitekete goko vanhu vanogona kufunga kuti same sinaenda nekoko but it's just that takaenda nekubulawayo ndobva tambonosiya vana vavo nezvimwewo nekuzoda kuona Binga wokutauni plus taifunga kuti tichaona macases ikoko hazvina kuita sekudero ndoda tichirega chinde kusiya bhuya kwachoni ichibva from Binga that's 91 kilometers from Binga town Binga senge asi ukazotasa that thing chepa dashboard in 91.8 kilometers kusvika pamba pavavava saka tikasvika vakatimirirawo tikati zvakanaka one iko zvino takuinda kumusha wedu wekupedzisira pane chinhu chandakadzidza chekuti kuno nzvimbo yega yega kune mararamiro anoita nevanhu tofanira kumarespect ainema kune zvinoliwawo kunzvimbo ikoko kuti pamwe ndanditozviziviwo kugoko takadzidza about manyenya ndasingamazivi kunoku ndadzidza about food yenonzi musika saka ni musika vanhu vachitaura musika ndakashauta ko vanhu vanongozola musika sei because ndoziva musika uri uchichi so this thing ichi ndochikunzi musika chakadai it looks like it's sweet maika tachibata kudai chatoliwi ndodliwa muchisuka tochiisa mumvura saka kuna gogo vanorarama nezvizvizvi food yavo nguva zhinji ndo yainzi musika uyezve kuti vatsvake mari yekuti vakwanise kuti mwana aende kuchikoro vanogadzira izvi vozozviita zvekudii kudya vachindotengesa zvinonzi chikumona kumusika kwavaitenga pamaita vanotengesa $1 ndezvakaizvozvakaisi ninge yakakura kudai ichi ndo chinozotengesewa saka chotogadzirwa bhangu chakadai so asi zvandaiti zviko mubhinga reshe because mubhinga pagrowth point pamurengi ndakaona zvinhu zvazvakangodai saka zvitakuinda handei takuti vatiimbire chisongo imboimbai tinzwe tichizofamba
kune minzwa kuno zingaiti. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Eka. Nekupona kwangu nisoni zyawo ndilakulumba. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Ndilalomba tata wandichengeta zuva lyonse. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Oba kingondo maka bataya ndimwandichengeta mwani wangu. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Basi ngondo maka bataya ndimwandichengeta mwani. Ndilalombaleza wandichengeta zuva lyonse. Upona wangu ndizalo lwako ndilakulumbaleza wangu. Ndalumba tata wandichengeta zuva lyonse. Upona wangu nisoni syako ndilakulumbaleza wangu. Ndalumba tata wandichengeta zuva lyonse. Zvoleve. Kandijimba ndinosanangana kuti Mwari ndinotenda mararamiro wamunondiitira mazuva ese. Irudo rwenyu Mwari. Kana vavengi vachindivenga asi iwe Mwari ndiwo unondichengeta chete. Ndizo. Ziyabuda wana vanda ziyalonge. Itati. Ndilalombaleza mwandichengeta zuva lyonse. Ndilalombaleza mwandichengeta zuva lyonse. Upona kwangu ndizalo lwako ndilakulumba. Ndilalomba tata mwandichengeta zuva lyonse. Basi ngondo maka bataya ndimwandichengeta. Ndilalombaleza mwandichengeta zuva lyonse. Yarumba. Kochimwe. Zonetsa kudavira zvimbo zvenyu wewe. Kana. Zvimbo zvimwe. Guys, kuno kuzvisongo zvekuna zvidi dzungu zvedu zviyani. Unopora wega usingadi kuchida. Hauiti dzungu. Omwami wangu Zaita, Ajeso wangu Zaita, Omwami wangu Zaita, Ajeso Zaita, Olesa wangu Zaita, Omwami wangu Zaita, Olosiume Zaita, Ajeso Zaita, Ajeso wangu Zaita, Zaita, Ajeso Zaita, Ajeso wangu Zaita, Graita, Jesu, Graita, Jesu wangu, Graita. Maya mangotia kuno kune mvura. Mai. Yesu. Kochi borandi. Mai. Ndale. Takuge. Ini gome. Mai, we. Wakufenda.
Kole umwali sina asina ngwacho. Iwe. Unogera kwenye. Naita imbeju. Hey man. Wewe. Yawe. Graita. Graita, Jesu wangu, graita. Graita. Yaka. Graita, Jesu wangu, graita. Graita. Chiti Davida ishi. Chiti Davida iwo zvono imbosha. Ndimboipa mani graita dambo tamba. Jesu wangu graita, Jesu wangu graita, Jesu wangu graita. Yendi. Awaziume. Jesu wangu graita. Jesu wangu graita. Jesu wangu graita. Jesu wangu Jesu wangu Namunayo. Binga Swaita, Binga, Binga, iwe, Binga, Side. God, my way, not the party. Zaida, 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 Jesu wangu Zaida. Uyai, Zaida, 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 Jesu wangu Zaida. Cheche, iwe, Jesu wangu Zaida, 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 Jesu wangu.
Tenda vape, zotovera limwizuva, tenda vape. Zotovera limwizuva, tenda vape. Zotovera limwizuva. Mumba mambuya. Mumba mambuya. Muzraida. Tenda. Mugandi bamire kusena. Yeka. Iba Pastora. Ewa ishe. Safara ile. Ora iti ewa Alumba. barigara. Chichuno hotecho. Echo chiriwo. Odi ukupesa tazosvika badi yo kwatasangana gogo ava handitika kuroad kumeni road yedust yawe inenge chinda ku Tekete. kunzi kuchive ndikuti Tekete. kumba kuchitekete saka ndoku road yacho niyo gokwero ndokwatasangana nawo isusu tichiri kusiyabhuwa kandizvo kandagona ndokwatichiri but tiri makomo right now tahwa nekukwira nekudzika but kuno kwandigwadza sikamboiti saka ndatoshamisika ngatikonava kose avambuya vangu vachibva kumhiri kwerodhuko nemvura vanokozoya kuno kusei vakati chibhorani chacho ndachiona hangu chirapa chikazi chakadi chakafa kati hawo zvina kushata asi donzvo raita kuti tizouya pano ndikakuti mbuya ava vanorarama nezvizvi kazhinji kachoni izvi ina handizvizivi kuti zvinonzi zvii sikakanzi vanoita porridge asi ambozviona kuzvonaka asi ambozviona kuti nditi zvowanikwa kupi handizivi maybe kumasvingo tinazvo but hatizivi kuti zvodliwa handiti mimaikira chinonzi chivaudze kuti watitana musika mowana kupi uyu musika Uyo. muti Uyo. Nduza achibhora nepamunyari. zvezvitorimo zvotorimo izvozvi zvakapera. zvinorira wani Matiza acho ari mukati. kuita senge zvodliwa nembudzi ndizvo ndizvo Ona mwana wacho kudakati. Zvomupangara. ndizvo mupangara izvi Hayi wazi. hazvisi zviripo zvimwe zvandakamboona Babo bana. Baba vana vatatulipo. tangiripiza sidi yacho yakaita sesidi yacho ndei Ye black. izvi chikati pane chandikuona chikaita brown to zvavanorarama nazvo izvi Mwana here uyu. ameno zvii Hanzi mwana uyu. asi munoisa dovi Aiwa. foni yani Vanoisa dota. Idota. idota here koma ngozopedza kugadzira sendauya sei tida kuona zvi pano munoboilisa moisa dovi Mwana ndi uyu. Uyanda utiwa. ko isi saka mola nemasidzi here Ye mwana wacho Kata kuchiweri. iwe uya uyututaridza kuti munozvidla sei muudze nechikara chimwe Mangu zauzoti bonitondeze kuti muri yakudyeni. mbuya chitiradza kuti mola sei uya ninganunedza padhuze moisa shuga Suka ndari janari. Ndari ndimwaindari abakali kundipashuka. anzi Mwazi vana Baba wose ndimwaindari abakali kundipashuka. Ndichede kupera handibo. vana vani Bangu. mune vana vangani Aba. 4 5 Nyansi wose. 1 2 3 4 5 kuzosara. wakutanga aripi Wakutanga ngwakatanga. Watovera. watovera kufa Bakomana aba. 4 vakafa Ebayi kuzaba bakazi bari 2. vakasiya vakadzi 2 Mose baba. Ne umwe uyu mwakasara uyu. Saka manje uyu
problem yekuti manje iwoyi manje akadzingwa last year ozouya kuno manje akadzingwa last year uyu mama uyu saka ngatitei slow vari kuita fast mwana wekutanga mukomana akasiya vana nemukadzi varipi vana umwe uyo ndiye first born yacho uyu unonzani mukadzi wati vakaenda pro unoita ngove musikanzwa wani une musikanzwa here iwe une musikanzwa here unoita kuti semusikanzwa nekatonga sei tumbwi bwe tumbwi basiya mukadzi nemwana uyu chete mukadzi akaendepi akaenda kwavo maive uyu vakabva vaenda kumusha kwavo orit handepi mwana wechizouya futi mukomana washaya anga akaroora futi iwo akaenda nevana vake vese mukadzi akatora mumwe vana vake vasaka kozouya wachi3 futi akafa futi agosiya vana ava uyu nauyu vakafanana saka kozouya muzime yake ndekuti akadzingwa manje last year obva uya muna December vakamudzinga kumba kwake obva uya kuna gogo apa kuzogara kuna mai vake kuzogara ndaifunga kuti pamwe ndichagara zvakanaka ndaibuye murume anga akashaya pamwe uyu handi achandichengeta ndio kuno kuvillage akaroora here iye murume wacho akasiya ane umwe wake uyu paakapisa mari kuda mbuyero kana mari yakapiwa chero asi makaita vana 2 ikoko makadii kumutaanikuti ukaramba chigara naye kuti gara chete tichaona zviri kutevera kumberipo obva kuti osamwa omudzinga enda kuenda nchikuda chiendawo saka avanga vari mukadzi wepiri ndobva azodzingwa nemurume vakadzingirwe vane mwana muchechi awo mwana akauya achiri muchechi vakadzingirwei akasi kudanana naye aenda kwenyu iye akati handichi kuda chienda kwenyu ikoko orit zvakaoma saka imi makadzoka pano murikugara pamba pani ivo marera orit mamukalanda angandiani lokolokolo izvozvo panzi ipo panapa imi murikugara muzvidzimba izvi nambuya imi saka munekaita maune muri kuita maune maune kusei mbuya chigara mumba mematanda kudai anokaite sei hanzi kana kanzi angakwanisa pamwe achagona kuwaka imba ani saka gogo vasarwa nemwana wani musikana uyu ane vazukuru vangani 6 vakaunzira ndivo ka nokuti hati iwe saka ava ndivo variona kuti mukomwe vana vavo vati uyu futi ndio anonotuma kumari chokuti enda unotsvaga ufu ava pakaita munhu anoti ndokudai futi ndomurova manje uyu angapinda kuenda kumudhara wacho ndomurova kuti ndanivhumira reperi olozime state anzi chero zikadii handiendi shuwere sonzgovya anzi ndizoyo zvandiri kutaura anzi namo yandakaona kumurume wechitu makaita sei chimbotiudzai zvamakaona chakaitai undarikira pe wosanangule life nje akali kukuita kuti wakali kukuima chako kana kukuita kuti ndipape chako cha masekuru nizi chiri kuchitika namba baba hanzi banene kuti maninzi loko chiri kuchitika nasekuru awo uyu wakandiramba zanzi akandiramba avachadanana takarambana makarambana muchigara mose kachitiketi amwe kanzi ndizo but manje mumba achichapindirani tikapota tichiridirani iye ari kuswagira chikafu chake ari vakakurambai mankambo ziri mwamba kuti popoto Simba